akona kuti ndikasamupa mari inoko akazowana mwana kumupa mari shiri ngairegedzwe iende zvayo kana iri yako ichadzoka. But tikatarisa the foundation yemarriage according to God, amen, foundation yemarriage ndeyekuti baba vave musoro wemba. Amen. The moment yaunopinza mari musoro mako kwakutongwa nemari patoresveka. We're going to be talking about a topic really very interesting. As it's Satatanga, Nasi a special guest. Hey Gogo, you can introduce yourself. As you said, Gogo. I'm Gogo of many Wazukuru. Relationships is not always in blood. Yeah, you think so many people vanorasika nokutarisa kuti vazukuru vangu vari in my lineage or vandakazvara, and you should change yourself. Wotorasikirwa izvo Mwari vakatokupa mamwe marelationships ari divine. Amen. That we tinoita look down or watongoti haasi ropa rangu. But I'm blessed kuva Gogo, Vagilo, Gogo, Vagivi, and many more people. And I don't even feel shortchanged kuti inini vana vangu maybe handisandani vazukuru vakawanda. So yeah, that's a topic for another day. Yes. Nekuti wotoona kuti in most cases hama dzedu dzeblood chaidzo havambotibati zvakanaka. Yes, in most cases. Yeah, tine kamwe kaya kekuti ndikapuwa huku iye asara nembudzi. Hey, that sort of thing. Sanga ndondipa mbudzi. Ngandipe asara nemombe. Asara nemombe. Saka the desire yacho is bottomless pit. Haitombozadziri. So you have to ofana utongoita come in terms kuti in fact unofana utonamata kuti Mwari redeem my bloodline. Amen. Yeah, as I said, itopic imwe zuva. Muzuva ranhasi tati titaure nenyaya pano nyaya dzakawanda. Pane nyaya yemadzimai anochengeta varume. Madzimai ekuti anoti ini murume ndinomupa mari. Saka madzimai mazhinji vamwe vanotobatsira varume kuroora. Saka handizivi Gogo kuti imi munofunga kuti kudii panyaya dzakadai. Yeah, it's a complex and too big a topic. So maybe chango streamliner. Sezvataura kuti vazhinji vacho vari in the diaspora. But even kumusha tinovaona vakadzi vanochengeta varume. One, I think let's us go back. Like I said, kuti it's a too broad a topic. But tikatarisa the foundation yemarriage according to God. Amen. Foundation yemarriage ndeyekuti baba vave musoro wemba. Amen. Saka the fact yokuti taakuita isusu amai weta musoro wemba tatopesana nefoundation yaMwari. Neplan yaMwari. The plan of God, men must own up and take care. A father, what does the father mean? It's someone who provides. Saka iwo kana wangobvuma kuprovide one wautotora role yokuti ndini baba. Watomubvisa ubaba hwake. Iye murume wacho atobvumawo kubviswa. And vanhu vanozoenda voti vakadzi vemazuva ano. No. Foundation yedu takatoikanganisa. Hatisi kuti vakadzi vasashanda. I remember indaitoshanda. But takataurirana nemurume wangu tisatauya diaspora kuti kana iwo ukakwanisa kushanda basa rinobhadhara mortgage yedu nokuendesa vana vachikoro, inini I'll be the mother. I'll support you ndiri kumba. Doesn't mean kuti handieni mari, ndinoena, but zvakandibatsira kuti tivape roho yavo. Nyangwe paune watengesawo madomasi, asi une uchingoti handipewo mari yekutenga zvakati. Kana kuti tomboenda mbonotengerawo zvemukati. So that ego yake baba irambe iripo, roho yake yekuprovide ngani provide. Saka ndopa foundation of that marriage yatova sheki, watoisa crack. Apasisina nokuti because of the economic situation yemunyika vakadzi vanogona kuwana better opportunities, but we have to streamline
kuti aiwa ndaenda hangu kubasa but what is our relationship? Is our relationship going to be shaken nekuti ndini mukadzi ndaane mari? Plus mari inogona kupinda musoro kagilo. Vakadzi vazhinji vatiri kuona anogona kutanga achiti ndoda kuti ndionekwe kuti ndakuzvigona. The moment yaunopinza mari musoro mako kwakutongwa nemari patoresveka. So we have jeopardized the institution of marriage yakavakwa naMwari zvakanaka. Takuindulja so many things zvakawanda. Vana vedu vacho havachatorairiki nokuti akatovaudza. So if we go back to the basics kumavambo, Mwari pavakatanga marriage vakaivamba sei? I think ipapo hatirasiki. I don't know if ndiri kujekesa ipapo kuti madzimai tiri kuzviitisa toga. Tasvika zveukoko ndakaona chimwe chiclip chemukadzi aiti ndakakuunza inini kuyu kana kuti inini ndiri muridzi weCOS zvakutirwadza. But makagara pasi zvakanaka. Plus my young sister akambondudza akati vakoma miri kwemakungwa kune mhepo miri kubuda munyika. Because nyika yatiri it's a territory, isn't it? Nyika yedu yeZimbabwe it's a territory. Ukabva muterritory umomo wakuenda mune imwe territory mune mhepo dzeko. Saka if you are not careful, if you are not prayerful, because chinhu chiri kurwiswa ichi God is the author of marriage. Amen. Saka anything outside zvakaitwa authored zviri principles emarriage. Ukati kaverenga kuna Ephesians ndakupinda muchoko. Sorry ndiri tell us. Mukaenda kuna Ephesians inototaura kuti mukadzi anofanirwa kudai. Muna Colossians I think paripo the rules of a household. Ndo zvaMwari. Saka you can't tell me kuti iwo ruda marriage handidika. Asi hausi kuda principles aMwari. Wato default aka. Saka marriage iyoyo inoenda muremission. Ino regressa. Aitombobudiriri. Asi tikati alright uruda marriage waiwanepi noti haunganditi ndoda certificate yeku University of Pretoria or of University of Zimbabwe but ndoda kundonyora syllabus yeku Zambia. Hazvishandi zvakadaro. Kana wada University of Johannesburg chinyora syllabus yeku Johannesburg. Noti ukanyora yeUNISA unofoiraka. Saka ndozviri kuita vanhu mazuvano. Tiri kuda marriage yaMwari asi tine maprinciples asatani enyika. Saka hazvishandi. Plus kana tapinda mumusha mazuvano vanhu tiri kudya uroyi nekusvoda. Iwo runatsoziva kuti apa handiri kuitiswa apa. But uri kutya kuti inogila akazondinzwa kuti ndakabuda. One wakapinda zvisirizvo. You never seek God who is the author of that marriage. Kuti Mwari chitanga yekunyora marriage yangu. I remember I went through a trying time ndiri marriage mangu. Ndakadzoka ini kune vanhu vanga vanamata kuti imi ndimi makandiudza imi kuti ndicharorwa nemunhu uyu. Tainamata tiri vasikana. And they were confident kuti tanamata. Saka pandakatanetseka I went back to prayer to say Lord, hazvizvo zvatakasainira marriage iyi. Either inini I become right or he become right. Saka une weapon yaunayo to go before God kuti Mwari ndimi makanyora manuscript yemarriage. Saka gadzirisai marriage yangu. Amen. Ndikuona kuti most of us handiti takakura chingonzi musha mukadzi. Saka that concept inotogwa ine wrong way izvo zvekuti unoona kuti tosewa nei mama ndivo vachatipa usavi. Todi varume vacho vanotanga vanototorawo big city. Vamwe vachotaura kuti aiwa the economy is hard. Imimi if you don't contribute muri kuzviona. Kunase kuti tiri kuexchange maroles asi Bible rinotaura kuti iwe murume uchadla zvezvizvi. Imi amai muchaenda kupi? Kulabor. And it's true madzimai we go away kulabor and kunorwadza sezvo zvakataurwa. Problem iri papi kana kuti takunzi ngatichiita 50-50. Ndizvo izvozvo kuti katakatora syllabus yeZambia. Takuda kuisa muexam. Asi Mwari vakatipa syllabus yedenga. Amen. Zvitori pachena watozvitaura kuti ndakanzi ndicharwadziwa pakuzvara.
saka ngatimirei ipapo patakadi hatisi kuti tigarire pasi nokuti kuna Proverbs 31 futi handitika so we need to balance out okay Mwari makaauthor but madzimai aya aifambisa sei kwaiva nana Dorcas vaichengeta nherera but I think pride that comes before the fall kana chirungu chacho chiri right kuti tinozvidudumadza kuti inini kana ndakazvarwa kumhuri ndakaroorwa kumhuri kwana Givi vachandiona number 1 number 2 wakabvawo nezvekwako kuti uzokompromise pride wo inoti ivedwe ndiriwe kwanhingi vanofanwa but dai waikada kuchuza handisi kuti Givi was not the right man wako dai wakada kuchuza utori nayo kutoti dai ndakaenda kwaSivanda asi wakaenda to the lowest nokuti Mwari ndokwaida kuti uinde ndopatinoimba kakuti runoimbwa kuMethodist inonzi Mwari muri muumbi ini ndiri dongo ndiumbei tenzi saka chiumbai pwanyai pwanyai false or foundation isiri right chitangai neni Mwari will redeem you redeem your marriage but hatidi kudzoka kupwanyika hatidi kupwanyika kuti Mwari vatichitanga newe vazhinji vakatanga vasina Mwari wacho mamarriage ndosaka tiri kuona dambudziko kuti uchiziswala pride yakuti Mwari I wish I had known you. I remember pandakazozivawo Mwari inini ndakati Mwari makaregerei kuti ndikuzive ndine 13 years you know but Mwari vanotora the mess yako iyoyo make into a message wozotopupura kuti ini pandakazoziva kuti Mwari is the author of marriage ndakadai handisi kutaura madzimai chete varume vacho because varume vacho ndo vatataura kuti vari kumirira kuti mari ngaiuyi iye anombomirira kuti uzopiwa mari yekuenda kubhawa kundofara nevamwe watadza kushanda iwe wakanzi uchaja cheziya tarisa hatisi kuti usapiwa mari nemukadzi wako kana uri murume asingashandi kana kuti musumudzirane but isai maeffort ekusumudzirana so that dambudziko ratakutarisana naro iri nomwe murume anototi mukadzi wanga nemasters kumusha kwavo vakamupa bhizinesi wotomirira ipapo aiwazve chisumukawo sababa usangomirira kuti ichauya kubva mhiri asi unenge uchihoosese murume gombo munhurume chaiche uchipiwa mari nomukadzi uchinzi oi mari sezvatataura kuti mukadzi izvodhipenda futi kuti akabva kupi excuse me we find kuti vakadzi vazhinji vari kubvawo kumabroken homes saka ane insecurity kuti ndotobatirira was never loved the father was not there mapedza saka tikaita problem iyoyo yekuti mukadzi so you find kuti we are coming from different families dzine mabloodline issues mazuva ano zvanaka kwane literature and iyo social media takunzwa kuti kune mabloodline issues I remember mumwe musikana akati inini ndakaona kuti vatete vangu havana vakaroorwa vakatambuka kutori nevanhu vai saka munhu iyeye ari insecure atoti ndindaroorwa saka anoitwa toi nemurume achichipa mari achichenge kunichengetedza izvo no go back and pray about these issues instead of being abused so you think kuti ndiri useful usingazi kuti yatova abuse yawo kuitwa iwe uchifunga uchiti uri kutenga marriage nemari unoitenga murume anoenda andoroora umwe mukadzi nemari yauri kutumira ozopedzisira vamwe vanozvisungirira wandi makaona musikana uya akazvikanda muchikepe nekuti aitumira mari kumurume wopedzisira hapana wotosvika kutori nevanhu vakatochata kana iwo mastatus emazuva anaya so it's so painful what people are going through but the solution is go back to God. Pane chechi inonzi go back to God. I think it's the Assemblies of God. Itori ne branch go back to God. Hey. So in all that we do, let us go back to God before we improvise ma solutions. Yekuzvikanda from chikepe ndine chamwari yangu personal friend akatozvipisa. Nokuti murume angaita izvo. Saka I think we need ma debates
I know vanhu madzimai mazuva ano tine mana white tichisangana, but if you really look into it hapana zvatiri kusanganira, hapana zvatiri kudzidza. Zvatiri kudzidza ndizvezvo kuti let us go back. If with your marriage inda kuna Mwari, solution haizi yekumbotaura kuti gogo vagilo vataura. No, solution ndeyekuenda pamabvi and you do an introspection. Mwari ndepapi pandakarezva, Mwari ndepapi pandiri kugona. Uri kufunga uchiti uri kupa murume kuti umendene, uri kutozvichipisa. Uri kuzvichipisa. Akona kuti ndikasamupa mari inoko akazowana mwana kumupa mari, shiri ngairegedzwe iende zvayo, kana iri yako ichadzoka. Not you can't buy love. It's true, Gogo. Moza kuti one thing pani zvamatara zvemabroken homes, I think I'm also an example of that. So growing up, I'm coming from a broken home where my mother is the only one who was providing. Anditi modachi mopa. So when you get married, you are also coming into like this thing happens without you noticing. Anditi when I'm getting married, I'm coming in with how my mother used to do everything. She would provide. Anditi so you also come into this marriage thinking I must provide. The more you do that, the more murume wacho achita say achizorelaxa. Noti wakuto izvo zvatati reversal of roles yatataura iyoyo handiti, but zvakudependa futi kuti togona kuti dzidzisana kuti usandotenga zvokwadi munofa nechiudzi muchingovesa moto. Zvakuda kuti tidzidzisane, chimudzidzisa kuti shamwari you are the provider handiti ka. Unfortunately tinoda kuzoreprimandana or kuzodzidzisana. Wanzi mbambaira ukada kuzoibhendesa yakura haibhendi, inogurika. Saka pekutanga ipapo watozviona kuti I think vana vedu tofanirwa kutovadzidzisa kuti zvinhu zvinoestablishwa pamavambo from the foundation. The moment you get married, handiti ka ngatichidzidzisana kuti ndimi baba, handiti wauya kumba kwedu kuzoroora ende ukapledha kuvabereki vangu kuti ndichachengeta mwana wenyu. Saka ndepapi pari kuzoikira. Saka iyo insecurity desperation zvakawanda ndo zvatiri kuti hazvisisimo musociety. Ndinoita emulate ma-Indians, ma-Asian countries and cultures, even mamwe mabhunu vachiri kuita uphold their hunhu hwavo hwavakapuwa. Unfortunately isusu takanzi chinhu chese chinoita nezveunhu hwedu ndezvasatani. Chikristu hatisi kugona kuchibalanza. Ipapo hereko. It's a topic for another day. Tiri kuti maKristu haadaro. Aiwa, zvakane kuti mwana mumba osvika woti makadi mama handiti. What's wrong with that? Achipfugama achikuti makadi ndo zvakatikudza ene ndo zvakatipa hunhu. Tabviswa hunhu hwedu nenyaya yekuti chikristu. Satani akutoshandisawo izvozvo. Izvo tiri kutobva zvinhu zvatakablesswa naMwari in our marriages. Baba vachibva uko vake vane tsuro yavo vouya indokanga. Ndizvozvo. Maita pakuru matigira tsuro. Ivo voti maita mhai mabika. Uri kuona balance. Those small things that we are neglecting. Ngatidzokei kune izvozvozvo. Tikatanga nezvishoma izvozvo. Saka nhasi maswe ngatinamatei. Mashaya basa kwamaenda kuya. Mangwana muchaona kumwe. Muri kumbokommunicata here. Saka there is so many schools of thoughts dzidziso dziri kutotibvisa pahunhu. I think ndadzidza zvakawanda. Ndatodzidza zvakawanda for minutes mashoma ataita iwawo zvekutoti ndoshiro tingadai takwanisa kuwana nguva yakati rebei. Tinokutendeni kuna chirongwa kwamaita. Tinotenda gogo vavo tivhakachira muzuva ranhasi. Munongosiyawo macomments motiudzawo kuti ndepapi pamafarira nekuti topic yedu iri broad chaizvo handiti. Saka munongotiudzawo kuti todzokera back to basics kana kuti munenge mune plan. Mazuva ano vanhu vadzidza hauzozivika kuti vanhu vanoona sekuti isusu tinodzokera when we refer to the Bible it's like takasara kumasure. Asi in the end ndoziva kuti a manual of life sezvakangoita mota dzedu dzoiwa nemamanual. The manual of life is the Bible. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nechimwe chirongwa. Tatenda.
bye bye.